Hapo unaona wakafeka dress. Awanda. Kana apa pako panobva panyatsonyura. Kuzovunza zvacho. Kutama itinyatsona? Kuzovunza kuti. Hati kushita kauchida. Kuzovunza kuti. Tem chisheka sheka toni toni. Dima chifuratira zvima chisheka makatarisa kunyaso kuona wewe kana chinyatsona. Aiwa ukamanye. Slowly but sure. Mupe. Mdzorere. Mupe. Ndakamboitaura pasisi leo. Mupe mdzorere. Ravaindi practice. Munitaka zvine rhythm mumaimwana. Kumadivisa chiredio ambana nemusic ye. Paudzidziswa vanhu panapa. Itai. Sosere. Itai. Mupe. And the nosta. Tisikuona matona. Ndisikubudisa mafesa awo ndisaka ndachita zvezviuno chete. Mafesa amumaoni. Varude. Ndaichita zviuno zvainite muchida yawo. Radikuridza. Ndakavhara mafesa. Ndakaratidzisa vanhu nosta. Tikadai. Vanhu vakadai. Ndi watomboita iwe nosta vanhu vaone. Imi mudzidzi imi wakadzi kwai unodai chiuno. Unobhenda chiuno kudai. Chida kudzidza zvekana kutamba nhasi. Unobhenda chiuno kudai. Neino kupisa. Vhurai mawindows. Kwajida kuona shure enda shure kwa endai kushure kwacho. Ndakazvigarira pasini guys. Kushure kwei. Ngavaite ivo ndichikutaridzai. Andidi vanhu vanondifonera kana ndiri handinai ndatoka kangamwa apa ndotutswa ndakaona Rena kunyora pagroup ndikati maiwe ndakanga hanzi but manzita vasiva zvigoni kuti muziva vanhu isi vari pano. Never. It can't. You can't know my voice evanhu. Murangu makarijaira neranosta vamwe never guys musanyeba zviri. Vakuzivi. Amukomenti asi makomenti sekungenaya. And amukomenti. Atikomende. Komenda nechemoyo. Komenda nechemoyo. Tinonzwa nekupfeka mabeach. Yako inde ipi? Naimi guys, munozati all along ndaifunga kuti nosta munhu mudhafu guys. Naimi nosta asi mudhafu, naimi nosta zvasiri munhu mudhafu naimi garo riya raanenge achitamba naro pa live nai guys kana ndimiwo. Hanzi nosta pinda mudariro. Mukamuona nosta munotoramba guys. Ndinoti naiwe nosta iwe. Nemakamera ka uyu nosta uyu. Onai guys. Hasi tombori munhu mudhafu zatinoona zvezvo pa kamera ndi makamera zvanotitisa so. Uzhu. Hasi munhu mudhafu guys indi makamera zvanotiita makamera akazviomera. Aitamba nosta waitamba. Zvaso zvakavhuna musana wako izvozvo newe nosta zvokutamba. Wakuzvara mwana wechifouya. Munhu waitamba uyu. Aitamba akadai garo aita kutamba nerhythm rikadai. Ku West. Akatamba maichisamba vakamira ho. Aitamba kutamba aitamba zvake. Waita kwamandla kuti akamboonera wedu madzimusa waitamba asikana. Ndokwakaita ningikiri. Kwakaita zita ranosta kwamandla pakutamba. Aitamba. Kukura akatakura SIS MELLY zvona SIS MELLY. Hanzi munhu akagara pasani chizva wavha usachiva zvitu zvavanhu iwe. Kwai chizva icho. Kwai munhu ane chizva icho mupepe wechizva. Makeup yoita manje yongoro ndopukuta futi ndatambura. Hauna so basi waikurumidza izvozvi. Iwa zata time. Ndinesa setting ndono ari paicha seta muchashamisika. Kanzi ndomhlemoni Diamond nomhle ndenda kubasa kawangu I go to work. Nosta asi munhu mujai ndimufunge guys zvakaoma. Inini munozati guys ka vanhu vanoti inini ndiri vanhu imi masingandizivi. Munoti ndiri munhu mupfupi. Handi ndofunga dzenyu. Zvino ndikakudzai kuti ndiri jai ndidarika vanhu vese vari pano ka munotoshamisika nosta tovhunduka naye SIS MELLY. Kozvamu ndikati ndiri V18 haga mukaka rino rakakura kudai mai mwana. Debeni we. Baitwe Debeni ri. Yete ku Debeni. Makai order.
Okay. Atizozviona kumberi. Tichaiona kumberi. Takutongofunga utenga dzakafanana neyo. Dzikuita pari? Hanzi muri kupi kona Ndine? Tiri kuhotera 799 yakachipa. Tiri kuhotera muLondon. Tauya kuzosangana naNosta vasikana. Hanzi timuone. Uyu Nosta. Nosta hanzi tikumhorosa naDiamond ari kuzama kuda kumhorosa. Hasi munhu mujaindi mufunge. Diamond wenyasha. Ha, ndakatomudarika kuku. Yobate kamera. Ndigarira ndinofa akakura. Ndakakura ini guys. Not in a bad way though. But in a very giant women like my giant. What do you find out? Ndakandira nawo muri Bona, sisimeli uthi wathi uri giant oh. I'm the Chinese one. Did giant means monya for here. Monya for her. Anyway, ndakubhadharisa guys, ndakuroverwa varume venyu vari kurova ibhimba guys. Ndakubhadharisa. Kana muchida kunoroverwa noiscorrect. Please, mongonipa mari ndobaya. Kana muda kuroverwa vagirlfriends varume venyu. Please, mongonipa mari. Mongonipa mari chete ndokupedzera masports andika. Kana wakatenga wakabhadhariswa mari navheko. Kunzwa ichakutira mapepa, uende kutika mapepa. Just hire me. I'll go and mamisa vheko. I'll mamisa vheko lupa mamisa hivi. Mario zobuda here. Tuzozvona mberi. Imi mongonipa mari yangu inonira kunobaya munhu fight zvapera. Anga maona ndiri jainika. Yes, monya for hire. Monya for hire. Mona kuti ndiri monya guys. Ndiri monya. Ndiri monya kwete zvekutamba guys. Vane akadlugwa mari vheko ndimbonomurova ndimbonomubata vheko. I'm coming. 10%. Emily usiti wauya kouripi naye Emily kositi wauya Diamond wenyasha kana une vanhu vanotuka vanokupostera maboko unondibhadhara ndiuye ndivhune vanhu. Haya mi auvhuna kubata munhu kurovesa kuita shamu. Anzi mari kuita zvewigi. Anzi mari inosa chiadvertise business rako. Pamela Tamira svika panzvimbo ndikurovere mujolo wako kana ari kukutambudza. Kana ari kukutambudza uya undi haende kurovera mujolo wako. Anzi muda kuendepi ladies? Tatosvika padestination yedu ndiyo ipano patiri pano titori padestination zvedu. Anzi kana haya yu kundibira masenders ane uyo ane black. Api acho wachivapi? Wachivapi? Ayo. Makamatengepi? Okay, Emily. Nyamanjo, love you too. And Nosta. Tafara kakusangana ne yanga sister yedu panapa. Tafara sterek. Nasiku chafarwa. Asiwe Diamond zvimwe chinyarara bani tena nazvewe. Unosazvidzikisire man. Don't dzikisa yourself. Just have to keep quiet. Tinotomuda ini zvokutodaro Diamond. But zvimwe zvinhu don't kuenda South Africa but zvokuzoitwa content andini. Andwazviwa kwanzi ndikuya kwa South Africa Nosta but ndikuitwa content. Bvunzai moms wangu madhuwembizi ndiwanenge achibata mari yacho kana ndoenda kunorova vanhu. Jani go, how are you my sister? Watadza kuuya kajani go wakati kwenda kuwedding wakati kwenda kupi? Sure, let's see. Thank you. It's you installation dzinoitwa na Nosta idzi. Saka kana mine ma function guys munodana Nosta nditi uya Pamela takakumirira come here. Uya Nosta idi Pamela. Austombori kure nekwati selection kanyi zvakanyanyisa. Ndofunga 2 hours to 1.5 hours. Saka mukaita ma function munomudedza. Ouya nditi anoita ma wig installation, anoita ma nzidze matsiye. Antatsiye, anta ma nails, anoita nails emakumbo. Anoita ma makeup, arimona yake yazvita hivi. Mukona makeup yake yazvita hivi.
Hapana vanozvipfuta nostarisa munhu chakagara chakameka. Takatogara. Vedwe vuzivunzaiwo sigabutani kana vaya tisangane pareception ndine madrinks mumota kai. Okay. Anda kwenda mfiriji vaudzewo ethi. No, havasiriwo ndiyo London. Okay. Hanzi nosita kugadzirira hondo ipi unoita basa wakasenga bhegi. Chibhegi ichi chinonzi chihure bhegi. Tinenge takaisa makondomu edu mukati. Saka hatigadziki pasi. Because anobiwa. Chihure bhegi. Inini ndokanifamba nechibhegi changu chiripiko changu icho chibhegi chinonzi chihure bhegi. Ndoza makondomu. Ndigare ndakaita. Vanoziva. Mazano takatirira iti nosta zano tiripoa. Tichinyanyi kudaro zvekudaro. Tiripoa. Asandaitwa inchaitwa maskati, asandaitwa makeup. Uchaiona maskati. Hanzi ask here what we can put on weave to avoid the freeze. Oyo muvunzo nost. Hanzi, what can we put on our weaves to avoid the freeze? Weave, I know that it depends with weave you're taking. And ukunzwa? Unoshandisa musi, unoshandisa musi. But normally my weaves kazhinji ukaigeza ukainyatsoigeza muchene foundation ukaiwacha. Musa hana dumbu guys. Akatopfeka chimama ndimire chiya chiromba. Hana dumbu guys. Ina ngapopfeka chiromba chiyani kuti chidumbu chinobva chati tenene kudai. Achibudi? Chinobuda? Chinobuda? Body yenyu iri kuenda nemai. Pati chidumbu patikapfeka chiuyu chakadai. Chinobva chati kana chiti. But the advantage is makareba sisime. But still chine unonga kuti kuijamti dumbu mberi vagaro shure. Zvakaidaiwo kudai. Hazvizayatsa kubuda iwe. Iwe ndotonyatsa kufarira bhodhi yako hauna dumbu yonopfeka romba. But munguromba inozoita here koseti haizoiti inozodhinda kawo. Koseti. Chiromba chacho unofana uchifeka usina pendi anoza. Chiromba fa uchifeka usina kana pendi. Chinoda usina pendi. Achidi kudhinda. Saka achitoiti achina anditochifeki anditorina plan chiromba anditochifeki. Chofekana na ethela. Nekuti hauna bhodhi yako hauna unyanya kukura hauna dumbu zvekudaro. Ndine izvi zvisimene. Une zvimalavenders zvako pati. Hautodi kuita workout anopera manje ndozvozvopera fast. Hautodi kuita workout. Ndaimboita workout. Ishandisa tai uchingodai uchingorova tai uchimza tai uchingodai anopera 30 days chete anopera sara chaiko. Pese panopfeka hembe ndongotari. Hanzi nosanda bhodhi yakanaka. Ana bhodhi yakanaka. Ana bhodhi yakanaka ana dumbu zvachose. Kwaidumbira. Hana dumbu guys kanchara zvedumbu totokombeya nemadumbu edu isu vamwe. Isu vamwe toda kutozvara ipapa muzvona takatodai. Hanzi ndakapedza dumbu ndasvika kudya. Diamond uri muteta una dumbu. Diamond dumbu ripi? Imagine dumbu ripi nai numbura unaro iwe. Dumbu roriziva we dumbu iwe. Nekuda kutivharira Diamond vane flat stomach. Kana achitorodza nekatumbu anenge uri nekatumbuwo zvako. Kekungo Diamond munhu muteteka. Angori nekatumbu kekungoti Diamond ungatozviverenga kuti kwanzi ndedumbu. Kana hanzi kune function yenhasi. Tine function yedu yediaries. Tine bhoo redu nhasi manheru. Dumbu ranoza kupera guys. Isusu tinoita workout chaiko kugoita mapresent sit ups aigodi mari pere zvokumhanya. Tine dumbu pandakatanga kusimba ndopakatanga kubudawo dumbu. Ndane dumbu ini nono. Pandakangotanga kungonyanya kusimba ndoparakatanga kubudawo dumbu. Ndane dumbu risingatoiti. Ndane dumbu chairo. Menopause ndochi? Menopause tablets. Asi primeno. Primeno. Sweater swings kunonoka kurara. Simena musikona ndikufamba nekafe. Ndio maprika iwa chese anombonesa zvisingaiti. Ndakaona munhu achitukirira. Halfway wakakurumidzisa. Wakakurumidzisa. Halfway inosta. Wakakurumidzisa. Ndakatomboita phase yekuti inoita kunge ma contractions ekuti anouya every 5 to 6 days. Stop. Nandionesa moto. Ari kuma40 ake but asati ane 44 asati anyanya zvekudaro. But amai vangu inini vakakurumidzisa.
zvoenda nemusana wamai pane mari kunoka Asi munhu atobuda. Kuti abudawo chandodzo. anzi ndine dumbu ini ndine dumbu nogara nokufuta zvese ii rudo majekana yakadaro inenge yakatoipaona Me again, sorry. that body hello That is there at the reception now. anzi tiwe okay I don't see Andy. But Hande. it's even andimunozoti kune vanhu vekuti vanenge vakadaro but vakakona kupfeka it looks nice. yes ini ndo zvandoita ndovhara manje ndandisina chibhegi changu ichi chiurebhegi changu ichi guys chimuna chiurebhegi changu ichi ichi chiurebhegi changu ichi ndakabata ichi guys gaitimbenda zasokotoi ini ndinoti mahips noti bheki navanoti dumbu zvose improper fraction inonzi improper fraction It's improper. aiwa improper fraction improper chai Because ndaona kuti zvakeme manje ndichibuda. Oh. Ndikabva kuma ndikatanga nenda uko ndisongudza you won't see it because they are online. Chikuita seya. binda Jones Lorraine chaunofanira kutanga kuziva ndechekuti kuno kuuk anditika you spend most of your time kubasa hauna nguva yekuita zvaunoda I still gym every day Don't know. alright hauna time yekusora uchiita South Africa ndaishanda zvandinoda I was very much flexible unogara mujimu unopfeka uchienda kuchechi chidini ndikakuzati ndakaguma kuona chechi kunoko ndakaguma kuona chechi ndane 1 year ndamboenda kuchechi so as much as I can chena zvandinoda I can okay I can wear what I want I've got inini ndinonyatsochena ndaida kuchena manje problem ndekuti ndopfeka ndichindepi Yes. tell them ndopfeka ndichienda kupi Hakuna hakuna kukwenda so as I always tell ndinotori nehembe dzekuti ndikutogovha ndikutopa vanhu dzimwe ndikutoisa kumba handiona dzimwe kungotenga ndaiona kuti yakanaka tinongotenga hembe kuno dzakatochipa iyo shei nenyamutorai kuno kuindodhilivha ne3 days idzo tongozvinoto zvakanaka totenga but kokuzvipfekera ndinogara ndiri kubasa kunogara uchitonhora most of the times so you never see ndakanyanya kuurayira mucheno plus nguva yacho kutogwa mapictures kunogara kune weather yakadhakwa hautongwe mapictures zvokudaro antoona diaspora unofokasa nekutsvaga mari haufokasiri zvisina basa zvokuti kuchena kuzodidi no jimu ndinotoita because in my age yangu ndaanayo if you don't work out on your body ndopaunotanga kunzwa kuti makumbo akurwadza chino mabp inini hasina ndabatwa bp ever handina look at my body ndiri munhu mujaindi but handina bp because ibhodhi chete bhonzo rangu but kufitness ndopedzera fitness nditori fiti zvakudaro handiti unoona saka ipapo ukanyatsa kutarisa manje handiti unoona so ndonyaya inenge iripo hatina nguva yekupfeka zvinhu kana kudii but musi wandei ndichiti ndakapfekawo maybe ndikubuda ndatogwa picture ndotonge ndichitongoloka nice hello Pane munhu andiziya. pane nakuziya atataura kuti ndafara kuona ethi and tatinosuwa masande pictures hakuchina shero ngozi masande ndesho ndiri kubasa most of the times hakuchina ndiri kubasa masande pictures haya hakuna saka hembe dzedzi dzinototitembesa musoro kunoku tizere nadzo zvokuti but nemamuri padhuze ndaitokugoverai but kuchina kokuzvipfekera Tichiti kuvanhu vari kuno vanopfeka sei. taito muri kuziva guys imwe team Africa tichinyeya vanhu vekuuk goreria chitiko vanhu vekuuk vanopfeka sei havagoni kupfeka zvombofamba sei ndavasingambopicheni ndavekwa ndo zvamakutaurawo kwandiri manje mazvoonaka ndakapinda musystem because ndo zviriko ndakapinda musystem Tichitiwo vanhu Europe. imuyadva nemunhu wanini ndandaperegwa kuti munhu wani wakandiria kudai Tese inini. Na anzani natapiwa na laki. Parogadzirwa musoro takanotenga muCostco. okay Idzi ndiye munhu wani. Chisalad neuku. Right. Yes. Tamwe mari matsenza. anokubatsira saka Akubatsira. vamaonepi Ndakamatenga mubhutsu. Ndatomaudzwawo neumwe murungu wandoshanda naye. unomwa mangani Ane zvakasiyana siyana. Anoshanda zvakasiyana siyana. Aya ari 2 aya. Anoshandawo zvimwe zvaanoshanda akadai. Sa unomwa 4 Akanzi menopause plus aya. Right? And then aya ndeye mabhonzo neskin omega. That's it. alright Ritori basi. zvakutomwa mapirizi 4 kuchembera ibasa kuita kunge wakutomwa mapirizi anze atb mai mwana Kuchembera ritori basi. zvakaoma Right.
Kwenda pasunoita nipika. Kwenda ndidayo nditiro kuti vauye muromo mangu vachikira. Auye vaclean. Ndotochinja room ka. Ndotochinja room saka ndatoita check out mune room ndamunopinda pamwe unopinda mune room. Unaona iyo ine mabeds tu iyo ka. Ndoya waida. Ndakwenda neni. Ndakuitira kuti nina ashitira ari pake. Oya mokasa kuchinja mopuwa yoyo. Lamuno reason. Mokasa puwa 2 masiku pesa. Isitatorara ish. Natorara ndiri momo mabedi wayi but ndikutoda double. Ndokunyatsa kunguruka. Mwati bayongo. Saka mawisi saka guys. Mutorangara papa tichitotaura papai. Anoona? Kuti tichitotaura takava neku UK now takuzviunderstand. Hakuna nguva yazvo vanotori nezvirembe dzisingatoiti vanhu ivo vaya asi kudzipfekera hapana. Munhu anoprioritize kuenda kubasa kugara uri kubasa and with the weather normally wakapfeka jean wakapfeka mazibhachi chero wakapfeka chii andowana kana kwapisa kuchiri kwapisa kudai stick kubasa unenge uchingoenda andika hautowani nguva yekuti naiwe imbonditorawo pikicha iwe toshanda 12 hours guys 12 hours ukapinda na8 makuseni ndobuda na8 manheru andika saka 12 hours waunawo kuti unomboti nditorawo kapikicha naiwe ndimbopoza ndakadai hatichina nguva yacho atichina mufunge saka ndo zvatovepo guys takatopinda mustyle takungomhanyisana unokutsvaga iro basa chekwato picture vane basa nazvo zvemapicture izvi unotogwa vanhu vanotototora vanoita zvemanzi vachi mahalf pictures aya mauyu ndo avanotoningirira otherwise ndachida kunyora kuti vatinye zvavo. Thank you. Let's use it. Adi. Ichikwenda chi? Ndikusenza wangu vachapita vega. Wadi kusachakanzi izvo kuva clean? Hapana. Vachakanzi breakfast welcome. Hakuna nguva izvo kuno kuti hakuna. Honestly speaking hakuna tingatosora chinyipira kana tika mawigi nomapfekere ndikono mapfekera ndikupito zviri kugwa mabhanzi ako murodhi wotobaya because wigi pane pekuti inosvika tiunda first floor ground pane pekuti inosvika pakutoti iwewo wega pachizvako unonyazotoona toti hazvichashandi wigi ndonyazosvika pakutoti dhakwa kuti izvo naiveduwe mabhanzi kutongomuka uchinda una nguva yekusora kukamana nemawigi kana kuti kuno kune busy life guys people are busy. Hakuna nenguva yekutarisa kuti wakapfekei wakazopera wakadini hakuna netime mumwe nemumwe is busy minding their own business ndochokwadi kunoko that's the honest truth havana basa nezvakawanda tine hembe dzine mategi ndichangotaa kusva kunoku ndaiona hembe dzakanaka dzimwe dzaidzo dzepamawebsite vana loragio vaya vana chii ndichingotenga dzakazee mategi sina tombopfekawo unoziva kuti dress handotopfeka nhasi ndakaritenga hanhu inochirini ndibva ndangoritenga richitori muplastic yaro ndakufunga kuti macolors ndobva ngoshakira ti munoziva dress ramakatenga riri vasitara ne6 months asambompfeka kaini ndikati riripi tikanzi riri mumuromu mangu ndakaisa muloka ndikati tu ndopatakatanga kutotanga kuritora ndakutanga kutoripima ndikati ndotonopfeka irori unokunenge usina nguva yacho mwangochifarira asi hapana unless watotenga uniform because that's something you put on every day. Yes. Very busy in life dzavo kuno kutsvaga mari mozati kusangana charo chako totofara ndisangana kudai kutofara ndisangana kudai so because amuonani hazviti pane ndida kumuona uyu anenge ari kubasa panenge achiti nhasi ndiriko ndiuye inde ndiri kubasa hamufi makasangana saka zvinotonetsa nemurume munopesana mumba chavaudza zviriwani tagara palife munopesana mumba kuita 3 days kuti mambosangana muchipesana varipi tiripo varipi kudhara ngadenda totogwa mapikicha pesa apa ndabayiwa nokutenderera kuSouth Africa ko ndikanomira apo ndikatogwa pikicha ndikabva ndikanomira apo ndikatogwa pikicha ndikabva mandazi ari mota hanzi ira hanzi
Variji. Hello. Hanmona. Ezvino hapasisina guys. Vari. Many. All right. Guys, tokubata palita gaiti mboita timbo masara todzoka manje. Todzoka manje. Tomagona.